sei before ndisandaita sei? Yes. Ari kutaura ndakatarisa murume ndechitoona mhondi yeupenyu hwangu nekuti murume uyu akandiripa uyu ndine 15 Dzokerai futi, dzokerai ipapo. murume uyu akandiripa uyu. Mati uyu murume akakuripa here. Alright. It's okay, alright, go ahead. Ndine 15 years. Muine 15 years. Alright, go ahead. Saka zvadaro tobva tagara zvekuti kana wabviswa umhandara kudhara taingozi ndiye munhu uchadii uchabva waenda naye. Saka ndo magariro ndakazoita nemurume upi uyu ndiye 2002 iyi ndikabara mwana wangu 2003 mukomana. Tobva tagara upenyu hwedu takadaro tobva taenda isusu 2010 tobva taenda kunyanga ndine nhume yemwana wangu musikana wechi3 wataenda kunyanga wataitengesa musika tiripo iye achisaplai mabhodha taitengesa uyu tagara ipapo tobva takatenga kwataari kutemaruru ngao baba ndaitoshanda kunyanga chimba mari usvika tatenga chii tatenga stendi yedu tobva tagara tese 2010 iyeye tibva tagara 2011 12 hakusi kuti zvinhu zvazvinhuma zvaingonetsawo apo neapa asi taigadzirisana chidi tichienda 2014 ndo paaitaura nyaya yamameseji akaona aya ndobva abvunza ndobva ndatotaura kuti meseji yaona iyi ndiye mukomana wangu wandaidini wandaida naye waunoziya iwewe zvanzi aiwa hazvisizo chikomba chavadii chawatsvaga ndikati aiwa hachisi Andizonzwa. Pane padoti nditsanangure. Mati mimi uyu mukomana uyu mameseji yakaona 2014. Ndiye mukomana wamaidanana naye. Waaiziya uyu. Andita kupanzwisisa. Akapaziwa sei? Akapaziwa so. Mukomana uyu aitora tsamba dzangu kuchikoro dzainyorwa nemukomana wandaidanana naye. Ndobva achiuya bva ati ndapiwa tsamba idzi dzabvipi ndati mukomana wangu andodii wandodanana naye. Ndobva atonditi alright saka iwe utoziva kuti hanzvadzi dzako dzinodii because taigara tese padhuze napadhuze. Saka ndaakudza hanzvadzi dzako iwewe kuti une mukomana tono kuti unopapona kana kuti unorohwa. Kati waitirei kudaro zvanzi kana usingadi kuti ndiwataurire chidanana nenini. Kati zvichiita here zvanzi ndo zvandoda kuita ndati aina ndizvigoni zvekudini zvekudana wakoma zvakasanda ndakutoudza hanzvadzi dzako dzekurohwe. Saka ndakazongodana naye zvenguva diki diki ndo pakabva azonditera ndabva kuchikoro bvandibata. Akakutera uchienda kuchikoro. Kubva ndaenda kwasongo ndikarara kwasongo ndo pakandibatira uyu. Kukubata zvokurepa. Uine makore mangani? 15. Saka tagara kudaro. Unoziva zvinoitika muupenyu. Ndambozvitaura kuti mhosva haidi. Nyaya yerutaura nemurume bambosumukai. Uyu mai ava vari kuti pamakaroorana munobvira mambowirirana kuti muroorana. Asi marriage yenyu yakaita marriage of convenience. Yekuti imimi manganga marepa uyu. Saka uyu uchizongobvuma kugara nemi asi pasina rudo. Chakakunzai pamwe chete imi nyaya yekuti mamarepa uyu. Umbu kana kuti great. Alright. Uyu makaroorana naye rini? 2002. Sei ndo makaroorana? Yeah. Aiwa, andina first born yenyu ndegore ripi? Ndia 2002.
They are 2003. Ndo first born yenyu. Right. Imimi 2003 mapune makore mangani? Imimi 16. Under age guy. Tipes to macho. Because why? Kana yatoita zvaita nyaya inenge yatotora another twist. Because kana paane rape issue yatochinja, it becomes criminal. Yakutoda police investigation. Kana police yadi ya clear handizo, then ndipo takuzotanga kudi. Because already there is a claim, there is an allegation yekuti ndakadi ende dare rine harina jurisdiction over macases echi a rape, and so we cannot proceed neissue yakadaro kusvikira mapurisa aita sei aclear nyaya iyo. Because chatoda kuti tiite sei, chatoda kuprova handiti mati mwana inde kwa 2003 handiti izvozvo hadivi mwana iyi ari kumba mini kuti mwana wenyu izvozvizvi anechi 17 for 21 years ane 23 years. So kana mwana atori kuma 21 22 years zvitori pachena kuti kana hii story rape proper, it then translates to chi statutory rape. Because makarara nemwana ari under chi age. Kana mwana atori ne 21 22 years, it means makarara nemwana ari chi under age. It then becomes chi statutory rape. Chapter yagara iriko. Then the second issue, masamoni akauya musi wa3 August asi guburo rekuramba mukadzi akaenda musi wa 1 August. What does that mean? It means kuti uyu akaendesa masamoni asi uyu anga asiri mukadzi wako. Muzvamba muramba, so you have got no claim over here. Because that doctor investigations. Takaisiya nyaya we want to investigate. That is the reason why takati nyaya taisiya, we had joined this case to today. Because takatira kuita chi handizvo. That's why ndati nini tisati taita sei tataura zvatakaona ma investigations. Handizvo. Pane here ane chekudi chova chataurwa uyo vato ndakarepwa. Is why because if you look at the age irikutaura kuti munhu anga under age, yes, rape is there. Rape haina kuti azakaitwa 20 years ago, rape is rape. And on top of that, two is a technical issue.
ndiye ndivungwa pembe ndiye mfoka vandofunga pandopa kuda batsira kuti toita sei anditi kuti issue uyu ataura kuti no uyu ari kundisungisa bhanda ndisiri mukadzi wake be tatarambana ndakambola we are looking at all issues toona kuti which ko pane nyaya ndepapi yatokwanisa kubatira chii yatokwanisa kubatira munhu ndo pane nyaya ibva ndo vanoti wadare iyo nyaya iyo uyu musi wapi wasamoni uyu atoti ndandisiri murume wakazi wake ibawo akanga ndipa gupuro kare saka arundudza kudare sani ezve bhatika muri kuona nhuta zvatinotaura ndezvokuti ishu yekuti chakakonzeresa gupuro gupuro harina kuiswa nemukadzi gupuro rakaiswa nemurume handiti which in this case handiti munhu dai kuluzi akaendesa gupuro mukadzi murume ndiye adata kuti akaunza gupuro to cover up nyaya yake handizvo noti kuti murume ndiwo nenyaya iwewe ndiwo akaendesa gupuro asi ndiwo hakuripota futi haichameki chii haichameki sense dai munhu wati gupuro mukadzi ndiye akati murume gupuro hachakudi handiti saka murume akuti no akandiramba nenyaya yekuti angaruziva kuti nyaya yake taita sei taibata but now murume the same murume aramba mukadzi ndiye the same murume kuti akuya koripota kuti mukadzi wangu ahura apa murume ndiye akanga kuti mukadzi uyu pakuti ndizomuwane ndakarepa so our hands are now tied nekuti isusu pacustomary ndepekurambana but perape this court has not haina jurisdiction haina nyaya emimba apo muri kubvumirana napo inini mvunzo wandire kuti chinonzi repi kurepa unorepa musikana here kana kuti unorepa nana kuona ari musikana wanga usiri ine handina kurepa shama takawirirana tikanororana tikaroorana tikaenda kumba kwenyu tikaenda kumba kwetu zvinotaura repi unokwanisa kusungirwa mhosva yerepi yekurepa mukadzi wakabhadharira mari wakaroora ukagarana nemukadzi wako asiri kuda irepi zvekuti asa ndakaona virgin zvekuti ndakaona virgin haina nebasa pa inini musikana uyu kwauyu ndakadanana naye ndikamuchengeta inini ndaivachengeta pamba pangu ava zvese zvaakuzama kuda kutaura ukabada uvha rake nyaya izwai bambo nyaya iripo ndekuti pamaidanana naye maiziva here kuti iye under age akanga ine makore mangani indaisaziye ini ndandiri mwana womudiki kuti ndopane chii mambo uyu ndiwa 2005 ndiwa 2003 wa 2083 wa 1983 chitupa changu andindinachiri aiwa izwai guys apa tota tigadzirise nyaya kuti nyaya iyi ikaite chii iite straight so that ishatisatipise chii botokwanisa kuita zvimwe zvinhu zvinotipisa chii inini ndikuti kana iri yerepi ngaende kunoripotwa to chii to the relevant chii authority and tobata kupedza yechi yerepi asi yechi yekunzi mukadzi wangu wadii ahura handizvo ndiyo takutarisa kuti iwo uchine here jurisdiction yekutaura kuti mukadzi wangu iwo wakaendesa gupuro chandakaripota mambo ndechekuti baba ava ndovakapisa imba yangu nemudzimai wangu ava ndakavabata muloji
ndaenda nawo kumba kwawo. Izwa izvi baba patutaura. Hatisiri wrong ipapo. Hausiri wrong. Nesu hatisiri wrong. Munozwa? Pandiri kutaura inini uri kwazwa here. Maybe hausi kuzwa zvandikuta. Maybe zvandiri kutaura inini hausi kuzvinzwisisa. Kuti uyu mukadzi wakamuramba here? Ndakamuramba. Wakamuramba lini? Ndakaenda naye musi wa 1 kumba kwawo. 1 August. Ndopatakamuona musi wa 2 1 ndopatakaenda musi wa 2 ndopatakauya naye kunopandauya kunonekakura masamu ndogara toka maifurira hanzvadzi venyu iwewe chakazotirowa ramba mukadzi chakazokupa simba rekuti uchene kuti mukadzi wangu ndambata nechikomba musi wa 3 chii iwe mukadzi wakanga wapa gubhuro kudaro kuti kana anga wamupa gubhuro anga asiri mukadzi wakoba ivi nyange dai wakamuona aine umwe murume kana kuti atorwa neumwe murume akanga asiri wako ndo chaizvo chaizvo ndiri kuzvinzwa mukadzi yezwa musi wa 1 August mukadzi anga asiri chii anga asiri wako saka nyangwe dai wakazobata nechikomba musi wa 2 hachisiri chikomba ba iboyfriend yake ndizvozvo asi ndakambata musi wa 1 musi wandakambata iwoyo anga achiri mukadzi wangu ndobva ndaenda naye kumba kwawo ndobva ndanomupa gubhuro vandaunza murume wekunoku ndiaputsa imba yangu zvebaba waifanira kuendesa gubhuro after waunza chii nyaya yekudare yabva kudare woendesa gubhuro because yekuendesa gubhuro before usati wauya kudare because haasati ane mhosva bo because munhu asati abatwa kudare achiri innocent handiti munhu asati abatwa kudare achiri chii innocent azobatwa nechii nedare handiti wochiendesa chii gubhuro because reason yako yekuendesa munhu kuchii yekuendesa gubhuro ndeyekuti mukadzi wangu waita sei handiti ndinoona because iwe pakabata mukadzi wako kekutanga handiti mukataurirana mukawirirana hauna kuendesa gubhuro handiti meaning kuti mukadzi anga achiri wani wako because hauna kuendesa gubhuro magarisana asi apa wakatoendesa chii ende wega uri kubvuma kuti gubhuro ndakadii saka anything chakazoitika after waendesa gubhuro hachisiri umwako ndikuzvinzwa asi nyaya yakaitika muri kuiziva ndizvazvo poindi ndiri kuinzwa mapazwa pane nyaya yacho right it's okay apa taizwa asi ini chandoda kuti muzwe chetika muruzwa izva ndoweza kutaura ika muruzwa izva ndoweza kutaura kuti nyaya yangu iri pekuti iwewe authority yekuti ndatorerwa mukadzi uyo akapa gubhuro iri kubva papi mukadzi wangu akatorwa ndisati ndamupa because right now ka izvi zviri kumira naye mudarisani because asiri mukadzi wangu izvo zvizvi pamakamira izvo zvizvi wakamira nani ndakamira nani anga ari mukadzi wangu zvapera
mambo nyaya ndakauya nayo kuno ndeyekuti mukadzi wangu ndakamubata aine chikomba asi pane point iri pazwa point iripo ndeyegupuro hongu ndakatsamwa handitika kutsamwa ndakatsamwa handiri kunyepa zvekuti ndakazvidzora ndikadai ndakaita zvimwe zvinhu izvozvizvi handitika I think maybe unofanira kunzwisisa zvandikuedza kutaura kuti izvozvizvi ndiri kutonga ani nani because mukadzi uyu wakamupa gupuro musi wa1 masamoni edare musi wa3 masamoni edare akazouya uyu asiri mukadzi wakepo izvi uyu akaitisa gupuro musi wa1 masamoni obva asvika kune uyu musi wa3 uyu anga asiri mukadzi wakepo koti yazopedza mavhika uchizoendesa kukuruma unomanyiri right now tikapa decision izvozvizvo takupa decision iwewe handiti do you know kuti uyanokwanisa kusuwa dare rino iriwo rekuti uyu dare iri rakati rakanditonga inini nemukadzi asiri mukadzi wangu kana kuti uyo anokwanisa kutomira padare pana achiti iya dare rakanditonga richiti ndanyenga mukadzi wemunhu iye asiri mukadzi wemunhu aiwa anga achiri mukadzi wangu ndakamubata ari muloji kuzvinzwa mama handika kupoindi yangu uri kuzere paizvi hatisoti pane chakashata tiri kuti inini pane nyaya yangu payaenda kooma nyaya ndiwo pairi kuoma pekuti izvozvizvi hausiri murume nechiyapa handiti iye dare masamoni akazouya kuuyu iwe waendesa chii kupuro kare which means kuti anga already chakazoita proceeding yedare anga asiri mukadzi wani saka iwe uchiri kusungisani mukadzi wamusitu izvo zvinyangotozwa kuti arorwa nomwe murume hauna claim iye no claim because haasi mukadzi wako wakamhanya kuisa gurupu dai wakambomira dare ripere then uchizoendesa kukuruma yakanaka aigona hangu kumira but zvacho zvangu zvakandomena asingachazvigoni aiwa izvazvo but zvaichinje kudileya uchimirira maprocesses edare achifamba watwazoenda uchenji arikugara kumba kwawadi but waisiya wozoganura waona wakamwematatu alright izvozvizvi claim yako iri kuemanata from where yekuti uti mukadzi wako claim yako yekuti uyu mukadzi wangu anyengwa iri kubva papi iex yako gupuro ndoravharavhara zvese aiwa ndati iyi ex yako ex yangu hongu mama asi gupuro rakaenda nenyaya yekuti ndakamuona then zvimwe zvakazoya hazvo mashure asi chandakamubata ndakamubata aine chikomba zvasi gupuro rabharavhara zvese zvasiri hongu ndizvozvoipaponda pabati ndasinotanga kuendesa gupuro ba vakambomirira procedure yekoti then koti yapedza manje vochiendesa gupuro rako iri clear man ndakaramba right anyway haina kupera bai ndane dzimwe pfungwa chimboendai ndichazokudaidzai inini pane zvandawambotarisa pamusoro changamira sinzi ndakatambirawo mwana musi wa1 august mwana kwandirokandaura kuti ndakasungwa ndakatorwa chipfeko chemukati ndikavhariswa banga nemushonga hembe dzikaganda mutoireti saka sinzi nhasi mushata pasisina saka ndauda kukumbira kuti mwana wangu maybe kunogona kuzonawo chimudhara chekudhonzera nacho asi wakadini wakasungwa ndakukumbira kuti asunungura mati mwana akadzaka ndakaitwa sei wakalokwa wakasungwa pachiwano tinodzi rukawu akaiswa rukawu ndiani nemurume wako wachizvi chiri kuendeka mazuva acho should be 20 taura wega nyaya yako shamwari
pamusoro ichanga Charaki. 2018 2018 murume wakauita aingotaura nyaya yedu ndinototi nyedumba ndobva ati iwewe ndikapfuma ndafa nhasi uchazoda kuroorwa ii ndikati ndichadururwa ipapo ndandinoona ngufoma aiwa ndichadururwa ndogara nei newana wangu zvazaorit zvakanaka tobva tatogara tatokanganwa kuti takambotaura nyaya yakadaro ndopa akazouya nebanga rake okapinyowana nechipfeko changu chemukati neplastic rake rane mushonga pasaidi ndobva atoti iwo wakati hauchadururwa kana ndafa ndikati ndobva ati chindivharirawo chi banga iri ndobva ndangorivhara banga riyari ndobva aputira pamwepo nechipfeko chiyachiya vangoisa muplastic riyariya zvachichiya ndeunondiwitinesa ndichikanda pai netoilet nekuti wati hauchadi kuroorwa ndi 2018 ndobva ndakabva ndangowitinesawo achizvikanda pai right vaizwa kai makazvataura ndozvinzwa hazi ndakauya makauya imi kune mukadzi uyu mukasvika mukataura kuti mukadzi uchada kuzoroorwa ere kana ndafa mukadzi akati handichadi kuroorwa kana wazofa imi mukati oright okapi yakavhurwa ndobva mamutibhara okapi mukadzi ndobva mavhara chii ndobva matora chipfeko chake chemukati bhurukwa ndobva mamunyeredza okapi iyoyo mubhurukwa ndobva maisa muchii mupepa ndobva maenda kutoilet ndobva mati uya uite witness yekuti ndaita sei ndakanda muchii kutoilet saka yadaro mukadzi wakuti tezvara wakuti mwana wakanditaura kuti ndizvo ndakadini zvandakaitwa ndakalokwa saka zvotasiyana nemurume ndakukumbira kuti murume andisunhure mambo ina handina kuloka munhu zvaanga achifamba dai munzi anga akalokwa angadai asina kuminira isusu hatikuziva handina isusu makamboita here process iyo handina handizvizivi toilet yacho iri kwei iriko handetonoichera pamusoro ichangamira mameseji ndinawo mufoni ataitotaurana nenyaya iyoyo ndikati panapo kuti bva pamba pangu inini handibvi pamba pano ndakapashanda ndikapawaka ende pamusoro pazvo ndine zvinhu zviri mutoilet ngazvitange zvabuda ndione kudii arimo mameseji mufoni akati ndiri kuya newakomana tichichera toilet tibvise mambo hapana handina kuloka munhu handizvizive handizvizive aiwa handina ayo ngatizvifambire ayo mambo ndokumbirawo ndambonza muchitaura nyaya yekufembedza tombozvifambirawo nyaya idzodzo iyi haidi kufembedzwa ba iyi ida kungoziva kuti wakazviita here kana meseji yacho aipindura kuti ndiri kuya ndichere chii kana asina kuzviita aiwa ndindozvaitaura ngatizvichere tono zvirimo here kuzviita here taura chokwadi iwe bhurukwa rangu regirei ririmo mutele hazi bhurukwa rangu regirei rakamonera okapi kakanda ririmo pamusoro changamira so atatotanga tanasisa wangu akadii kuzvipikisa wana tete wacho hanzvadzi yatezvo rangu inini iripo ndakaiudza vanozvisa bamunini wangu akandifonera vakati umeguru mukoma wakazvite ndikati ambeno ndakaudzwa natete akadii kuwarambira wana tete wake kuti kunyepera tete anoita zvinhu zvakadaro uyu aiwa ngatinochera toilet azvimaite muningina wacho uri ngatinochera toilet yacho asi hakuna zvakadaro hakuna handinawo muloka asi nyaya yaitika ndeyekuti ndakamutyityidzira uyu munhu nenyaya yekuti anga asingafambi zviri straight mushure memungaita mwana muningina wako uri kwe muningina wako uri wayanai aripo ngauye mudaidze hatikuziva ndiyani muningina uri kana kachichidzira kuti minzi wakazviita but wakazoloka kamwana waichiidzira wakaita ngawaloka iwe usina loka zvino ndiki famba kwazvo vangu uri kunyanya saka ndaimushikidzira uyu muningina ari kuita witness yekuti anozviziva here kuti akatondibvunza kuti maiguru zvafamba sei kuti mukoma wakaisa anozviziva kuti mhosva yakaita ikuisa mabhurugwa mutoilet saka muningina wacho ari uri panoi aripo anozani Wilson waenda alright saka ndinoona kuti nyaya yenyuka pamakauya nayo yamakauya nayo handiyo nyaya yenyu chaiyo chaiyo nyaya dzenyu dzakadii nyaya dzenyu dziri mumereji yenyu dzakawanda inyaya yekusafamba zvakanaka mambo asika
munhu asiri kufamba hake zvakanaka yabva yaenda kunokuritsawo kuti rimwe saidhi renyu bambo zvinenge zvino rimwe saidhi renyu bambo risina kumira zvakadii isusu hatuna kuti zvinhu zvigadzirisike kuti zvifambe zvakadii because dai kunozi nhasi uno tazozwa kuti pane avo muri kufungira pane akanamira maizobvuma here kuti ndini ndakazviita mambo inini zvandakaita handina kuita zvinhu ndaimutyidzira munhu uyu asi bhurukwa makaisa pabanga aiwa tangori muni nabva takanda unorichera ungazulogako basi ongolota kungoti wamuloka atyewo adzikame tandichifamba nayo ayo handina kuzviita zvekuloka handina asi kumutyidzira ndakatyidzira mushoni wekanga asi kufamba zvakanaka zekuti unoziva sei kuti hausi uri kufamba mushe here meje hausi kufamba zvakanaka nanhasi iye munhu anenge achida kuningirina ungatora uchibva warasa yakati unochengeta uzoitira neza mutoni voti munhu anomuka uda kuroyonora anofana kuisa maoko ake somachina azviitwa saka haumupindi because unokoda kuti zvichitopinda but manje hazvibvumisi nenchiita nenchida imba yangu nenchida kuzama kugadzisa imba yangu iwe ukalokwa unodei kuti anondiloka here wakalokwa wakalokwa kuti aiwa tichafamba nazvo mungaputsa imba kusora kuya muchindigarira pamasofa kudai sokuti hanzi hatira kukanzira ichi yamunondikanzira mimi tatori zvisingaiti munotaura kana tamupa inguva kutaura imimi ndi maakutotonga dare racho manje kupinda mambo wacho right. I think zvandakuita kasi kutaura kwandaita ndanichambokupa nguva ndokudaidzai ndine chikumbiro changu yes azviita pamusoro ini ndikore chikumbiro chimwe chete shona yevakuru inoti gomba ibati murume yarudara zviri pachena chena kuti akandibata mulochi ndaingokumbira kungokupei mbo mazuva ano tekinoloji dzawanda paakatsanangira paya paya last week akatsaura kuti anga aine nguva achifolowa anga akandiona ndichipinda mukadzi akamona achiteera akaunganidza mahwindi zviripo payoutube zvese zvaakatsanangudza so chandingoda humbo ndingoti aise pamberi pedu kuti munhu wandiri kutaura nezvaye wandakabata uyo ari apo shona yenyu yamakatidzisa changamiri inongoti gomba ibati kana usati waribata harisati rava chii harisati rava gomba saka ndaingokumbira kuti angoise pamberi penyu humbo hwokuti munhu wandakabata uyu paakataura kuti ndakabuda nepawindo kutora mapikicha ndichibuda nepawindo hazvinetse izvozvo izvozvo zvino zviri nyore nyore changamiri indo chikumbiro changu masvika pabo right anyway saiti ashava pabudondwani saite my emotions ba saite my emotions tinoti nyaya iite sei iperi because ine zvakawanda nyaya izvi mukati mayo ende ndikutoona kuti kupera kwacho kwamamufundwa kuchapera nhasi haiperi nhasi ndosaka ndati ndipei chii ndipei nguva ndibatanidze zvondoda kubatanidza then ndabatanidza zvondobatanidza ndochikudaidzai ndini kuti musi wakati kudaro wakomana itai sei dzokai tibatapedza nyaya iyi nyaya you are not free imi mai hamusi innocent imimi bambo hamusi guilty hamusi innocent mese makadai hapana ari guilty hapana mese muri innocent kusvikira ndakudii ndakudaidzai kuti chidzokai panapa tobva tapedzerana chii because mane tumwe tunhu tiri mukati
maizwa ndoda kutanga ndaita zvakakuita handizo